mwakaita one mweshe munoziva kuti mwedzi uno mwedzi webirthday rangu ndine rules, do's and don'ts anonga aripo. Prevention is better than precaution. Precaution is better than prevention for the sake of embarrassment. Number 1, ndapota presents maruwa ndakwana andisi nyuchiba ndo zviri kudiwa. Number 2, presents ndakuda presents ane musoro like the root of all evils, which is money. Number 3, cement, door frame window frame ndo zviri kudiwa. Number 4, handisi kutambira birthday in kind, cash or card only. Number 6, anonga achiuye kupati kwangu ukauyayo wakachena udarika inini handizivi kuti tiitedze kudini. Cameras on me, not on you. Number 6, kana ndati pati munouya nembuwa dzenyu zvekuti unouya kupati wakaema kanyama kangu kandakaisa paBrystand handisi kukwanisa. Chandari kugadzira music nevenue, chikafu muri kuya nembuwa dzenyu, doro mbuwa dzenyu. Number 7, kune vanhu vanoda kufarira public affection, munonyatsa kuziva kuti ndichiri single. Kana wauya nepartner yako, be like a brother and a sister, agape life on front. Handisi kuda zvinhu zvisina direction papati pangu so that you make me feel uncomfortable. Number 7, kana wauya kupati kwangu, don't expect anything. You might be searched on your way out. I have my iPhones, I have my phones, I have my properties. Saka, prevention is better than precaution. Number 10, last but not least, but not happy birthday vachiti HDB. Handisi kuda nyatsonyora kuti happy birthday uchipedza zvekunyora zvigamu andikwanisi. Kana usina simba racho gara utsveta, ndatenda. Usatamba nekukuraba iwo.